All right. Pagazi. God, I'm sorry, na papi. I'm sorry, changa mi. Yes. Indo itwa Maxos mi. I'm sorry, Dad. Katita papa na apa tini na uye kura swa kutsimbo taba bongo. Taka zoka kumusha. Mi changa mi rati kutsimbo ngezende zono biswa mvura mzadza iswa. Kutsimbo ziba zaba biswa mvura. Mshuro mwa kubisa kutsimbo kwa zaka taka zona pa ino kutsimbo ya kanga hiripo. Yangaisi kutsimbo ya baba bongo. Saka tika kubunza kutsimbo ya kaiswa nani. Mukoma akazopindura akati andi ndandakaisa. Tikati aiwa asi paya paya makataura mukati tsvimbo dzandakarasa ndedza baba. Saka iyi yazobva kupi? Ndobva tataudzana ipo pakazonguti asori ndi ndandakaisa. Tikati aurezvo zvapfura. Tikatazodaidza chiremba abva azouya kumba. Yakabva ndipi tsvimbo? Iriko yakasiwa iri kumba iko. Munopa muridzi. Ndakandakaisa nemistake. Ehe, zvakadzotswa kwaari. Akamupa iri tsvimbo yake. Ehe, zvakadzoka kwaari nedza baba dzadzo dzakadzoka. Sematauri wangaitwa na changamira. Kuti tsvimbo ngedzidzoke mumba. Mubva mavaka mumba kitchen yamai. Kana musikadzidi tsvimbo modzisiya dziri mukitchen mamai. Kana paine muzukuru wazoti unoda kugara. Unoda kugara unopinda mumba mani. Mamai tsvimbo dzadzindura. Saka at the moment tsvimbo dzadziri kumba kwamukoma. Asi tine dambudziko rekuti apo takazonga tafamba. Pakazonga pabatwa kuti pane mweya uri kunetsa unowa watitsitsa kuti tinge tiri pano nhasi ndo mwana ari kudonha mwana ari kudonha chiremba wakati mwana ari kudonha pane mweya wakonzerwa nekufa kwemukadzi wamukoma mukoma akabvuma pamberi pamukotsanjira kuti pachiremba mukotsanjira kuti achokwadi mweya iwo une nhorondo nawo inzi wakaona mushonga wayakaona zvese tikafamba nazvo tikadaidza chiremba akauya kumba asi manje pari kunetsa ngepekuti takazoenda kwana tezvara chiremba akanga ati hazvigoni kuti tipedze nyaya iyi wana tezvara wasipo saka takaenda kumba kwana tezvara last week taenda kwana tezvara last week tikaenda na secretary wachangamira tisingati pa date ranhasi rekuti wamukotsanjira wari kuya pano nhasi saka wana tezvara wedu vari pano vari pakati pepi mhurini ndofunga inyaya iripo yanga iri nyaya yekuti pataurwa kuti pada kuti paitwa chii saka ndati tikadzoka zvetakadaro vanota zvara wauya wodzoka zve pasina chowanzwa vanoti mboza patakaenda kwana tezvara hatina haona kutsanangurwa in details ba yekuti chinyi chatauya kuzoma kutaura chii vakanzi munozoya muchizvinzira nyaya yacho kwani kwachangana saka tiri kuti neimwe nzira ndiri kuda kudzoka kuno mbichana kuna nguma wangu kuti tiri kuti tikambotiendei mberi todzoka kumashure tine nyaya yekitchen hapana chakaitwa zvandosiiwa zvakadaro apo tinoda kuti ngetitaure nyaya dzacho iye nokuti andotambira mazigi saka inini handiri kuti ndinogara ndondomutaura kuti kana munhu usinomboenda kubasa usinombosenza kana pamurungu kana usinombosenza pai unowaka musha wake hau apa hatingazivi kuti tingawaka sei kana tikawaka iri muda umuwakisa kicheni yega aiwa ini ndiripo ndiri winning waka kicheni everyone must participate pakuwakwa kwekicheni tiri tasara wai wezi mukablema mudhara uyo ukaenda usina kapasiti yacho tsvimbo dzacho dzakahemwa pai makazi gadzirei kicheni gadzirei kicheni supporti mukugadzira kicheni toenda the next step right tiripa tiropanzwa tiri kuti nekuda kwaizvozvo kuti pada kuvakwa kicheni ndizvozvo tiri kutiropanzwa changamira chiremba uchakubvunzai makavaka iri kicheni zvandikudaurira zvino zvamuchabvunzai mukati hamunaka then how do you go forward ndopa tiri kutaura because havasi kusimudzirawo nyaya yacho ba munozvoa mukoma mukoma havasi kusimudzira mukoma ndiwe is your brother that is saka mutadza waka kicheni 800 bricks ai 2 ndopa ndiri kutsanangura changamire kuti inini ndiri willing so at the moment ndakatenga 1000 of bricks iriko iye haana kana zvo 1 ranotaura nezvenyaya dzacho ba unenge akanyarara achiti inini ndotambira maziki apa chino rubasa tese tatichasenzi tatanga amuna wano akagara kondo ane yama dzenyu hapana unokubatsira saka ndofunga chimiro mataura ndanda wana here hamusi kupindura hamuna wana here wana ari kondo ane wana hatosenzi wese tinawo wana asa washa wanoita basaka
Wanoweka basa matombo anounganidza zvikuzwa zvako. Tema magamu. Zvinhu zvine zvine. Hazvidi mari. Moshe bag wanenge na 2 bags dzedza flow. Tepi yemagazimite madokava makuda kuti saka takupedzei tochiita sei. Saka tiri ipapo. Tiri ipapo changamire ndira kuti ndipapfudze ndipandaganda zvorangwa. Tiri kuti ari kumboti dzimwengo akati poti yotaura kuti iwe wakanga waenda kuti ngamukotsanjira. Kuti mukotsanjira azotaura nezvekufa kwemukadzi wangu ndiye wakanga waenda kuti ngamukotsanjira. Ndo dzatiunza pano saka kuti tizitsana. Vanenge kuzawirirana muri. Hatisi kuwirirana ba ndo saka ndatati tari ngaridini ngarizvinzwe. Mazviti. What you decide, muri tu. Those are made. Saka zvenyu zvekunyepera kuti hamuwirirani. Munotowirirana because umwe pane akatomwa mukaka akasiyira umwe. Umwe akaya akamwa futi. Muri tu. Hapana akamboyamwirana zvamuramba yenyu nevapana kuisa. Saka zvekunyeperana kuti hazi hatiwirirani ndezvemupfungwa dzenyu. Ndimuri kuzvida. Ndimuri kuzvida. But zviri pauri bamo ndozviri pane murumo. Hapana umwe baba anouya achimira pakati pemhuri yako yachizi baba. Kana uyu aripo. Akuna iwewe kwa uyu kukaitika zvinoitika hapana nomira kunze kwa imi varume muri two wiriranai go and sit down chimboisai ma difference kuside rongai chinhu chiite sei chipere because you are very fortunate kuti uyu ari kubvuma nyaya dzakakabvuma nyaya dzakapera handizvo chakudiwa kuti mugadzise nyaya iite sei ipere imi mbambo mukaenda mberi hamudududzira mburi itai chinhu mukaita zvamuita ini ndakuzoda mombe mbiri kana 5 kwa muri mani. Because handidi nyaya kuti mugare chimbo dziri mataka nechi because munozoda kuti mukaita chinhu chenyu mukasumudza. Mukasumudza mhepo musha menyu musakaigadzirisa. Inokwadzirai inokwadzirai musha. Chimbo dzakadzoka changamire dzangu. Chimbo kana dzakadzoka ari zvechipo mapedzaka. Chipedzisai zvese zvoda kuitwa. Kitchen iyo wakakitchen kana musina mari endai nemajeko. Ndokupai majeko muende kucheka uswa izvozvo wakaoma wakawanda. Ndokupai prize kucheka uswa muende kuita izvozvo muite kuita. Nemagamu. Chimunetsa ichi. Magamu ariko akazara kuti tinokupai migamu yekutema mukwake kitchen. Muite zvinhu zvipere. Hamuzvodaba. Aizvo. Chiendai muite iyo. Toizozwa. Jamisa chindimi mukuru. Nevana muibatsirawo because dambudziko randirana baba chete. Akanyarara madhara yamunopinda pataiti. Mukati ndezvawo ngava wake havachagoni kuita basa ba. Asi tiri kuti kana munhu nenyaya dzako chiripo. Ita nyaya dzako upedze. Wobatsirwa. Handizvo. Paoma woita sei? Wobatsirwa. Handizvo. Because kune imwe nyaya musikona kai. Wanatezwa hausati wataura wakanyararaka. Wanatezwa hausati wataura ka. Mwana wakafa. Mwana wakafa. Saka mukufunga kwenyu muri wanatezwa zvatopera. Ndozva murufunga. Lazi munoti pedzai pedzai zvekumusha kwani kwenyu mochibatana wana zimunya mobatsira umwe wenyu uyu
kupedza nyaya dzake na Teswana. Iwo mwacho batsirikawo futi kwete kuti iwo mudhara mukuru oramba kuti zvinhu zvigadzirwe ukurambire mudhara iwo. Aina ndisikuramba. Ukuramba mudhara bodi. Kureka force kamwe hanoita kuti pusha muningina iwo kwete kuti muningina akupusha. Ah chendo nditara chokwadi ngicho kuti last week ndakatsvaka $50 kuti tiende kwa Naseko. Kuti kusuma kwa Sekuru $5 nekuna mambo akauya ayo suma mberi kwacho. Iye zvino izvi kwatsvaka futi $50 kuti Sekuru adini auye. Uya acha ndipi space yekutiwo aiwa mukoma ndikuzoti motambira kamwe pamwedzi kana kari ka pension kacho ndotambira kupera mwedzi zvino chionai kuti last week ndipo takaenda kwa Sekuru handiti nasi tatei panapa ndazvitsvaka izvo ndabatsira ndi Sekuru kuti endai mokurete mari nemu businessman unozi Magura Sekuru uri pa zvino iyo vato ndipa pressure ibatsira nai aiwa zvai mambo kuti itai chinhu chekuti ka chinhu chichide chichipere. Imimi bambo imimi andizi chimbosiyana ine zveku zvakaenda kumashure zviri kumashure chimboita zviri chi nenazi zviripo mufambe nezviripo zvipere izvo zviri concentrate ine nyechi yekitchen kitchen ngaipere muturike zvinhu zvinoda kutuduka mukitchen toenda mbe musi ipapo andizi next stage munogara pasi nanani sana Teswara muzoda na Teswara wari kudei kuti mubatsirane kuti mweya wemwana wawo uite sei uzorore because iyo imukapedza yenyuka indeyenyuka yakashata ndeye uko because haana rudzi nemimba pamusoro changamira. Yes andiriko ndirikunzwa hangu mukoma wangu ari kuti ndiritonga ndine force ndirikurwarirwa kubva since March mwana asikwenda chikoro mwana ari kungodona saka all right ndikashaya force ini ndozoita ndoita parent wakaita sei ndichitarisa mwana achidonha ngezvinhu zvetinenge tatadzidza saka ndo force yandinayo ndosaka rati musaite emotional ba basira nai zvikutwa zviitwe zvifambe zvipfure then toenda pa next chi toenda pa next stage ndo pane nyaya iyo ndirikureva kuti reason yangu ndiri kuti mukoma mapapi ndirikurwarirwa itatoinzwa iyoyo but kuti wamwana kwasa kubatsira family wana wana tete wanani musabva mangotiti hatimo pamusoro mukaita attitude yekuti hatimo pamusoro ndiroda kuti ndibatsire tiri pa nhau yakanga yemari yakanga yataurwa namukotsanjera tine three families mukamedu baba wangu inini mukoma wababa wangu munyina wababa wangu my brothers edu akaita chipini napo wakagona napo yeah you never said thank you kwaari kana kuti izvezvi kuya kwaita padare wabva kumusha kunana mukoma nawanina huyo haana kuataro kuti akuenda zvekunyaya saka ndamubvunza asvika panapa kuti nai mukoma wana mukoma vari kupi ndazotofonera mukoma ndapanapa inini kubva kumusha kwabva iye saka munhu anozoita chipini here kana ari mbonzi kudare kwamambo uno munoziva zvinoitika baba munhu anoramba unoti apa mwamu suda ndondoni apa no izwai zvinoitika baba kana wawa uine nyaya dzako pese pauri kufamba kauri kungosvika kuti munhu yese ari kutarisa inyaya iya saka pamwe paso ka unokangana kuita chinhu chiri correct uchifunga kuti chii hachina basa because ameno but no bear with him pamwe pacho pressure yamuinayo neye yatori nayo zvakatodi kana yake yakatowedzera mukona saka ndikuti bear with him pamwe pacho imimi as a family just come together itai zvida kuitwa tumwe turi trivial tusina basa isiya yenai nato itai zviri chii zviri important concentrate ine zvinhu zviri important tumwe tusina basa haiwa just forget achatenda nguva iripo achatenda handizotoi musatende babu kana mapiwa sweet tendai as I know asi chinini my worry ndekuti nyaya idzi ngadzite sei ngadzisvike kuganuka pesi yacho haisi kunagidza bai pesi haisi kunagidza bai nati ndinoda kudzoka panhau uye wakanga warutaura nyaya yekuti wane mwana wakashaika tikatadza kuendako mari yacho toza taizoiona kupi isisi tiri kupedza mari yese kupangangano waprofiti iya mwana wake wakafa wakafira kuno aibambo that attitude ndiyo tikuti hatisi kudaba iyo chimboisai pasite kana maona kuti mari hapana handiti just send one representative andongoenda wongosvika wongomirirawo chii wamwe wese kuti no guys zvakatomera mudhara rudzi yamambira takaita tangoti mwana auya adini tichiri chese zvatopera ndandoda kutaura akaika short history ke mwana akafira kuno kuzimbabwe akaenda kwaigwa mumozambique saka isoterera zvekuenda kwaigwa mwana mumozambique maingorobata maoko kumba kwake mozambique kumba kwake muno haa kumba kwake hatina kuzoenda
Yes. You that attitude man, you are really wrong. Because it's alright, it's okay. Tati, mimi ende murudai kuti kupei ndikupei munhu ndiasaine munhu anenge achiti every time pamuda kuita zvinhu anenge aripo.
Kana muri kutaura muri tu ndotuma munhu anenge ari po muri tu. Kuti mukwanise kutaura mese. Hoyo achinyora Manosi. Ine ndinonzwa asi handichaziwo kuti aiwa ndosaduri ndikupai last chance kuti chimboendai chimboendai mogadzirise zvinhu zvenyu. Ine ndinotopiwa ngo. Mudazopavaise every day. Handigoni kuti iye ari kutaura indidi. Pamusoro changami. Inini handicham. But iye unenge akushandisa military rule. Is what I told you. You the military rule. Hey, Mukoma, Matauri, I don't know. Kutapedza ichi ngatiende pane ichi ngatiende pane ichi ngatiende pane ichi mukana kuda kuti muti uyu uri ndichita zvangu ita zvangu hapana chinofamba munamba murungonetsana mazvita hinchangamire imwe nyaya yari kutaura ini ndakatozivisa 650 tirikubatsira kuti tirapise muzuku 650 kwazi iwe uvisa 650 murikuona mukosa njira kwadhura 1.5 asi uri kundondishora basi ndakatondishora basi makavisa here 650 ndakavisa. I know it's okay. Hey, look what you knew. I was under the gun. I don't know what to do. Forget about it. That's right. And I go and I'm baby. Ninya just say I pay. It is you know in the room. So I'm with it. Manja minds and Lutra. Musa Zoga Manji Pana Munipano Aduna. So I'm with it. Many man Mutoka Pano, which is the Pano Aduna. Musa Miriam's room is in my streams. Munem Kanam Kanama Piwa. Is that Kumbilo Chalami? Yes. Kutikana zvibvira papiwe munhu unobudisa nyaya yacho yese pane kuti isusu tidini tiite kuti tiri kuda zvakati isi hatina icho tiri kuda asi muno izvozvo munobatsirwa dondowari munobatsirwa variko vanoita kuti munhu iye ataure zvaari kuda nezvakaitika anokutaurirai saka dondowari abot anokubatsirai saka imi vakomana chiendai muite zvataura kana maine paine pari kunetsa pakuti zvisafambe titaurirei chop chop tikati nyaya ipere tikubatsirei bcause kana muda life yekusupervisewa tinokusupervise kana tikupai kuti endai moite kana musingakwanisi muri kuda kuzi iwe itaso tinoita izvozvo rechienda next